This is your DJ. Ladies and gentlemen, DJ now. have your attention, please. It's time for the final countdown. The show starts in 5, 4, 3, 2, 1. Mystery DJ. Talkshow Corner. Thanks for tuning in to the Talkshow Corner. Mufaro wangu kundinge chitarana nemi panguwa ino here. Today is the baddest day. We are going to launch a brand new riddim called Legends Lead. I wanna say big up Boss VC Killer. Wagwan mi breda. Utakauleza. Wagwan. A big up Ranks family. Yo, big up Chromex, a big up Rascal Sancho, Utajuza, Wagwan. Yo, big up Boss Feeds, a Wagwan. A Motif Ing, a Plasmo, Sizirisei. Wagwan Delview, a Delview Land Developers. A Meet and War, our partners for progress. Yeah, big up Rascal Lebo. Anasima wani chakachaya tukuparura riddim idzva produced by Lead Mass Productions featuring Young Legends Music producer wekwachiwi King Rezo zviri sei mwana wamai akuna vachangori bata. This is your favorite DJ Nashman. Welcome to the talk show. Without wasting much of your time arekati patangozvitangidza ka muri yeZimbabwe right now. Massive. This is your DJ. Ladies and gentlemen, DJ now. please, it's time for the final countdown. Blasting through your speakers, this is Puma Kid. Akamboka jinzi kusakubva. Remember, this is your favorite show, Zim Dance Overdrive. Regarding Bodai, so. Leave this on. Ghetto rangu andorichinja kuita kusakupa. This is Puma Kid. Musadaro atitika ndichawanao chinobatika mukuzo shamsika inoshomoseka namo yandinayo senakaisarudza ndinotoona senokufadza zvekurara ndisina kudza kana kurara ndisinoshomoseka namo yandinayo senakaisarudza ndinotoona senokufadza zvekurara ndisina kudza kana kurara ndisina chandatya. Right, kamboka ari pasi pezu rangu. This is Lee Boy. Akamboka chinzi zvinonetsa ka. Asi ndakamirira nguva kuti ndiyani asingadi hubilionea asingadi uchifika nakuti woumea ndiri pachigaro kana kuti wopacheya hapana asingasvidi kutaura mafeka namo yandinayo senakaisarudza ndinotoona senokufadza zvekurara ndisina kudza kana kurara Echo achikwini kwini aichabva achidzura pachiwi apa
That is Lady P. Vanoda kutamba zvekwamaitambai. Mageto idzi muriko ere uko. Reka tibva tangochipula, tibva tangochitangidza. Chikwini chekwagwedemu. Chikwini chekwa. Vakandimaka kutu kufu ngavape murutu tikachamuka isusu tovapa makutu ngavasive kuti atinokurira murutu vakadatipowa tovasadza sezvikutu toda kutamba zvekwamaitambai ndazinoda kufara zvekwamaivharai pandinofara musandibatai uerema ndichichemaine toda kutamba zvekwamaitambai ndazinoda kufara zvekwamaivharai pandinofara musandibatai uerema ndichichemaine onosambarara pasi ndichimonyoroka vakapinza mutupo ndiri muyera nyoka ona madhara ematumbu ose kondibuka ekupicha svika uya one choti tuta wandibata pano uya ubate pano uya donarimutinda uya ubate pano wandibata ameno zvavanoda kuti ndiite ndinopembogara simba ndakaneta Woyo atakananga murengi umo wagwan Royal Benga Gujarati King akamboka chinzi ameno zvavanoda kuti ndiite tarisai chero pesi yandaseta mukanyosera mushandibata leta ameno zvavanoda kuti ndiite ameno zvavanoda kuti ndiite chero ukagona pananoti yes vanoramba vachidaidzira no chero ukagona pananoti yes vanoramba vachidaidzira no pavarakauya ndiri from afa apa ndaitonzi zvangu zviya zvafa jaja ndobva vandipaka sofa vakati ndiwe lida pano sofa takaramba takatinya long press kunge timureu takataka express takarova ngoma usvika vese vati yes hatina kuvapa nguva kaemari yes. This is Royal Benga akamboka chinzi ameno kuti ndiite ameno zvavanoda kuti ndiite azendoro omira imone henyu ona atosunga bandana mukumbo ona atopeka this is G4 akamboka chinzi party amuriko ero uko tiri mungoesa mumaka mundambopota muchienda kumapati akasiyana-siyana atadai kukudonedzerai zvingoma zvingungu ndengo zvamuchange muchiridza kumapati akasiyana-siyana. Ladies and gentlemen. Leave this on the beat. Bata. This is your favorite DJ Nashman. Nguwa dzine majelasa atakatsikwa nenguwa achangoti gagaga akusvika chirongwa chakuenda kwamvura yacheka makumbo akuna changoti bata. Easy Dance Overdrive with your favorite DJ Nasha. chitura mutoro wavo kanika unorema dirikonerera dzisina anotarira vavana mai pasirikami vakapushira amaendesa mwari vona vafuratira. This Ian Tayana akamboka chinzi Jaja azoitika live in director amatise murujeko aya azvinodadisa izvo. Big up Ian Tayana, big up producer lead masa amutisimbizira mageto user amune patani mudhara sandikuda kwavo amai sandikuda kwavo uvakanerera mumwe wakatenda kana une pekurara sakatenda kana une chekudya sakatenda kana une chekupfeka sakatenda asi vasina sakati jaja pamotikomborera napota musakanga kuenderera kajaja. Leave this on the beat. Sharon akamboka nonzi ndichakupa izororo.
malefu mukate niri idiniza Adamu na Eva. Ruregerera noziva ndakatata. Wagwana. Big up Spark man. Akamboka nziregerero. I'm blasting you through your speakers right now. Mumoyo mako pakati zinorwadza. Sondaida inga wani wayeta. Kusika kwa yeta. Wedirwa ifama nenzira kwayo. Kungetayo. Nishikupereketa kuchikayo. Fambe mire tuimba yeru dontiyo. Model wangatite rure. Fanike pakupera kekuri. Ichiti uri changu chibura. Ini ndakatanga kuchibatira mpura. Ruregerera noziva ndakatata. Mumoyo mako pakati zinorwadza. Sondaida inga wani wayeta. Kusika kwa yeta. Ruregerera noziva ndakatata. Mumoyo mako pakati zinorwadza. Sondaida inga wani wayeta. Kusika kwa yeta. Leave this on the beat. Icho. Producer Sacho. Asa Vili. Amai. Akamboka ndakatana negudo from lead master. Jifunga rine moyo. Haitenda chikudo ndijifunga ndezi moyo. Ndakatana negudo ndijifunga rine moyo. Haitenda chikudo ndijifunga ndezi moyo. Hoyo. Neza hondo yeba chimoyo. Anzipanda itsamwa aitoti hoyo. Abari munozati guys. Azvinondirwadza mumoyo. Noko itofirira sometimes. Ichiruda nemunhu. Apa unotsamwa so. Mwako abaiza so. Chanzo achitoti hoyo. Akuita here uko. Negudo ndijifunga rine moyo. Haitenda chikudo ndijifunga ndezi moyo. Ndakatana negudo ndijifunga rine moyo. Leave this on the beat. Aparenga po. Atsano wemucheke. Wanzu kandikumbira dola wandibaiza. Mai. Akusi kunyepa. Akungoti kumbira dola chete. Awadoti baiza. Leave this on the beat. Wagwan Clirex. Akamboka chinzinzira ndiyo. From Clirex. Wagwan me brother. This is the baddest. I want to say thank you so much to Lead Mass Productions and Young Legends Music. Woyo. Semangoma izvi usati wambozama tichikura ateze paya tazviona ndetumwe tumafrista twawaikanda takusvika kufaira usasiye mama mesi tafara zvese nababa musamire futika kufungama omaiti zita rake muchilana ndiyo vaimbodzira ndiyo vaimbodzira ndiyo dzira ndiyo vaimbodzira ndiyo dzira ndiyo vaimbodzira ndiyo This is Natie Achikenge akamboka chinzi banga jena kuti bye bye ndakapurira munhamba ndakayanga mukaka womugaba daingonzi muchakura mano wangu aiperera mupfudzi mangu vaingoti muchauya semucheche ndaingoda mukaka wangu
Heart of Fire. This type of music, more stuff. Back in the old days, I am charmed by you. I am completely yours. I am no longer me, so you. As Talk Show, we are here to save you. Advertise your business with us. Contact us on our WhatsApp number 0779 600 652. Mune utsinye. This Sancho. Akamboga jinsi mune utsinye. Amai. Mune utsinye. Hakuna munu asina basa. Nyange zazu asina mari. Nyange zazu asina baba. Nyange zazu asina mari. You wanachema. You wanachema. My way. Shisa kuna mwari. Wagwan, me brother, feel me, lead master. I know you are the man behind the camera. Greetings, me brother. This is Iron Man. Akamboga jinsi nera zuru kuchema. Waya! Your favorite DJ, DJ Nashman, the DJ of all the time. Waya! Makati ndini homwe yenu, ukati unditendete mushawe yenu. Asingo mukirwa na vapenyu, kuda kuturira icho chiko chenu. Asharu kwa we, nere ni mambo. Tawana nguwa ya kutenda. Mr. Manager. And say Duster. Say Duster. And is it to rent out Duster? I'm going to eat Duster. I'm going to say Duster. Wow, go and say Duster. Ngoma tsiedza kupondeka kana kumberi kuye kwa kuyendeka chaimbonza chinatire mukufamba nasi tavi kunzi chakukanza andimire kumasimbisa mafireman andimire kumasimbisa makaute lemi muakaditorera mukwende ari kuti shinga tiende ndicharamba ndine mi mafireman azvirambisa katera kwa makaute Oh yeah, no time to waste. Tune after tune. Zim Dance Overdrive with your favorite DJ Nashman. Wagwan. This is Lee Boy. Featuring Gold Killer. Gold Killer again. Sai ukoshwa kuraya. Andizivi. Gold Killer. Ameno. Anyano bezira wakumba. Shkaba kupagana leyama. Barigo bagamanya bagashika. Bamwendo kukumira munzira. Zagaiwe mirira mukana. Icha kwana ya kunguwa. Hakuna nguwa isingashike. Hakuna nguwa isingashike. Mwari ndiye nusia tishakudiri. Mwari ndiye nusia tishashindiri. Hakuna nguwa this talent you see. Mwajinzi mutambo etsiwa panotewa mariwa mutambo etsiwa amai upenyuku mutambo etsiwa panosungwa chisungo iwewo sungawo newewo sunga. I want to say big shout out
Atumkoma lead master and King Red so out achiwi. You guys you are so talented. I personally andikada kuzitarisa Mkoma lead master the Young Legends music Jima producer acho andima kabata masvingo musaramba oyo mutambo wetsiva panosungwa chisungo iwewo sungawo newewo sungawo zvangu ndakakura ndichitambura upenyu hwangu zvese ndaingozvishuvira asi nehopa hapana chakabudirira zvandakaona ihondo yakandirumura nau ndakagena fokasi pandafamba this cara boy akamboka chine misodzi wagwan mi breda lead mass once again nesvakushazi inini ndaneta ndikafunga meseji waweteksa chondirwa the time yandakawesta chondiwari ndicharikava wakunudzainonalonga mailava hoyo yasvika nguwa yatakamirira. This is Clarkers talking. Musakanganisa kunzwa this is no say colors once again. Clarkers talking. Utamucheke mucheke wagwan Clarkers. Thank you so much. Muri Zimbabwe nekuwa nezi muchirongwa zindanza overdrive chirongwa chakuenda kwa mvura yacheka makumbo akuna wachangoti but I'm sorry you are very late. Andokutenda imese muri yeZimbabwe anekuti sapota kwa moita anekuti simbisa kwa moita andinoimba tichasangana muchikamu chinotevera chinonzi cho freestyle session apa Litmus Productions again zita ndoitwa DJ Neshman achisarai andokuziye makaterera akambo kubva kuna Clarkers akanonzi ndizarureya andaenda ine DJ Nasha For the final countdown, the show starts in 5, 4, 3, 2